Day 2 with Andamina. Say Vaskana. Maskana. Vanoti. La noti. Bolato. Palato. Iyanjadzi yako. Ah? Iyanjadzi yako. Engaso. Inenge iri hanjadzi yako musi. Musi. Itati inenge iri hanjadzi yako musi. Itati inenge iri hanjadzi yako musi. Engazi yote musi. Itosadanane nemunhu. Eh? Tiosadanane nemunhu. Tese tata dana wanda. Anoti bolato. Anoti polato. Anoti bolato. Anoti polato. That's bullshit. What is bullshit? Bolato. I'm talking bullshit now. No, I'm saying that.